Welcome back to the second segment of our Farmers Friday show, which is probably brought to you by National Tested Seeds and Farm Shop Mazone, Rakuti Tinazo Zino, Mushop Medu, Mawana Mbeo, Ma Fertilizer. So, no doubt, young Uwebuti, Muwe Mutenge Zin is also. William, Kataura about budgeting, Tigati, Chekutanga, Kunyora, Kutora Bilone Beba, Kutitinore. Kana yatingati plowing. So first stage, tinonyora kumsoro kuti land preparation. Twoisa home activities, akafana neyo disking, plowing, ne... plowing, ne disking. Dozi mutanga kuwe uziru kumsoro. Then tuwa enda pa second stage. Second stage, tinofana kuditemine. Kana tufana kuzia kuti mbeo ilwenda na nye lizi, nye atiri. Okay, talking of mbeo dinenda nima rije, what varieties do we have from National Tested Seeds? Mbeo zinosiana nima rije, kumwe wano lima chibage, kumwe kuno lima sogam, kumwe kuno lima mzungu, zinosiana nima rije, zinosiana osha kare, nechido chemuli mbuta, ada kuli masoya binzi, ada kuli machibage, ada kuli ma sogam, kano jimilet, aso kana kuru kuchibage, tine three ma varieties, ajuru kufamba na wase National Tested Seeds, tine ajuru di short season, you know NTS 43, kweta medium maturity, ilipakati nepakati NTS 45. NTS 45, inoita kunjibota kasi ya nasi ya nandu inu cover pa jinji. Ino kwa nsa kuitu kwa shakari kune short season. Pati yu yu ilipakati nepakati. Tozo ita shakari ya tingati... Tamaguwa. Ya tingati medium to late, you know, NTS 51. So, zvinoenderana na nekuti murimi asarudza yipi, zvichienderana negoro raari kutarisira. Kana zvino goro repamusoro, NTS 45 ne NTS 51, ndozvine goro repamusoro. Okay, ndotakauchi kwakati. Dzese ma hybrid andataura. Ah, beautiful. Oh, ndaingongotsa kuti zvigere kuti kuuchikareko. Vanhu varifi. Zvakare komiki tiri ipapo pamatara nyekuchika mabva manifungidza. Tine amwe achinoti ma ZM, anonzi ma OPV. Airimwa kudharadhara kunzvimbo dziri kure nemvura. Pane nzvimbo dzakaita kunge kunana Matebeleland kusinganyanyonaya mvura yakawanda kwekuti kunongoda chibage chinoshingirira muzuva. Kune yatinoti ZM521 inogona kurimwawo kunzvimbo idzodzo. Iyo zvakare inokwanisa kurimwa ichiitirwa zvakaita kunge mana stock feed. Kana uchiitawo zvemombe uchiita zvehuku unogona kurima OPV iyoyo woishandisa kuzvipfuwo. Alright. No, tangati kutaura zvinonyorwa pa budget. Right. Taitaura ma inputs. Ndizvo zvo. Right. Tamba pa ma inputs ipapo tichapinda zvakare kuma fertilizers edu. Ma fertilizers edu nemushonga wesora ndo zvinopinda chikamu chinotevera. Chikamu chinotevera ichocho tinofanira kuzoti ma basal fertilizers edu achukita. Kazhinji ma varimwe edu vakudhara vaisanganisa vachiita inonzi X yatiri kuramba kuti hakuna chinonzi compound X. Saka mwaka uno tiri kukurudzira kuti varimi ngavatenge compound D iri yega. Handiti compound D yavo kazhinji tinokurudzira kuti vaite inonzi soil sampling. Nekuti vanzwisise kuti ivhu ravo rinoda fertilizer yakawanda sei. Then from there they can budget kuti okay ndinoda 400 kana ndinoda 300 kgs dzecompound D. Alright. Tobva ipapo tobva tapinda maAN anoditemainwa zvakare neyatiri kutaura inonzi soil sampling. Soil sampling results yedu ikabuda inenge ichitudza kuti aiwa tikuda 400 kgs dzeAN. Okay. Kana ndivo kuti who does soil sampling? Ndiani anobatsira soil sampling? Soil sampling inoitwa nema fertilizer companies mazhinji. Even nekuministry kwedu kunonzi Department of Research and Specialist Services, DRNSS, vanoita iyoyo soil sampling. Then ma fertilizer companies edu mazhinji anoita soil sampling. Saka zvichienderana nekuti murimi wedu ari kudhuze nekupi anogona kungomhanya ma fertilizer company iri pedyo naye kana kuti Department Research and Specialist Services. Ah, beautiful. All right.
Thank you once again for joining us on this program. I hope you got educated. Tutarauti, take this opportunity to share. Take one of the farmers that you know. Take someone who think who need this information. And till you meet again, thank you for watching the program.